Pane murume ataura achiti, inini ndinoda kuti nditaure mazwi angu kuna Bombshell Geza Junior na Bombshell Geza the original. Indrika Geza laitika. Hey, right. Say whatever you want, call whatever you want to call me. I see problem. I see problem. Hazvichinje zvandiri. Saka whatever zviri kutaurwa nevanhu, Geza Light, Geza Junior, Geza Fake, Geza kudidi, you can say that it's not a problem. Baba vaGeza vachitaura panapa vakataura vachiti inini I am a ZANU-PF Central Committee member. Ndinopinda mumisangano mihombe, ma-politburo meetings, kana kuti mumisangano yese inotaurwa zvakakosha pamusoro pematongerwo enyika. Saka ndati ndidzokorodze mazwi avakataura. VaGeza havana kumboya vachipoterera. VaGeza vachitaura, vakataura vachiti asi nhau yatiunza panapa isusu sema-war veterans, tauya kuzofumura kuti tikudzei chokwadi chiri kuitika mubato redu reZANU-PF. Vakati mukati mebato redu reZANU-PF mune hondo yatiri kurwa asi haina kutanga nhasi. VaGeza vakaenderera mberi vakati hondo yatiri kurwa isusu pachedu muZANU-PF yakatanga even before 1980 nyika taitora kuvapambe pfumi. Ndo zvakataurwa naComrade Bombshell Geza. Vachiti hondo yatiinayo ndeyekuti patakatanga isusu takatangira kuchimiro chainzi revolution, kana kuti kuchinhu chainzi revolution. That was before the struggle. Saka revolution igumba kumba rinotora munhu wese. Saka takazosangana nevanhu vaive vaine zvinangwa zvakasiyana vataishandidzana navo tichiti tiri muchinangwa chekubvisa rijimu yakanga ichititonga. Ndo zvakataurwa navaGeza. Vakati asi murwendo irworwo rwerevolution yedu isusu, the first revolution yekutanga, zvamakanga muine vanhu vakanga vaine maonero nemafungiro akasiyana siyana, nekuda kuti revolution hairambidzwe munhu. Takanga tiine macharacters akafanana naana Emerson Mnangagwa. Achitaura Comrade Bombshell Geza vakati munhu iyeyu nevamwe vakasiyana siyana, including vamwe vakatozouraiwa vainzi ana Morrison Nyati vekupedzisa vanhu muchimoyo. Vamwe vanhu vane macharacters akanga ari murevolution kusvikira hondo ichitanga, kusvikira ana Morrison Nyati vachiuraisa vanhu kunana chimoyo. Vakataura ivo vakati murume wamuri kuona uyu anonzi Emerson Mnangagwa haana kupinda musango zvekubata pfuti. Chaakaita, he was one of the men among the nationalists. Handitika. Endi basa rake raakatrenwa haana kuzoriita kana kurizadzisa kwenguva yakareba. Handitika. Asi chinhu chaakazogona kusenzesa njere dzaakatrenwa dzacho yakanga yava nyaya yekueliminata vanhu vaaiona kuti vanhu vakanga vari maformers, vakanga vari vanhu vairecognizwa zvakanyanya pamberi pake even munguva yehondo. Handiti muri kupanzwa? Zvakasaka kuti vamwe macomrades akwanise kuzonyangarika achifa munguva yehondo tichishaya kuti chii chiri kuitika, asi takanga tichiziva kuti pakati pedu apa pane zimunzwa riri mundove. Saka zvinonzi Emerson Mnangagwa akanga achitora advantage yekuti he was the one among the nationalists. Isusu takanga tiri musango tiina na Comrade
Constantino Chiwenga semacommanders mahombe makuru akanga ari kumberi kwedu. Zvinhu zvakataurwa naMudhara Comrade Bombshell Nesugeza, handiti muri kupanzwa. Vakataura vakati iwo 1980 nyika ichitorwa, mukurongwa kwekabineti vanhu vachipinda mumapositions, Emerson Mnangagwa akanga aine mapositions ake akanga achimupa advantage neaccess yekuti akwanise kuramba achienderera mberi nemoyo wake wakaipa, zvichireva kuti even kusati kwane opposition party, Emerson Mnangagwa was killing other comrades even within the party as well as before the independence. Vageza vakazvitaura zvinhu izvi, handiti muri kupanzwa. Vakataura vachiti pakati pezvese izvozvo zvaiitika, saka zvakatikonzeresa kuti kusenza kwedu isusu kutambudze nekuti takarasikirwa nevamwe vanhu vaigona kugadzirisa nyika. Izvi zvakanga zvisinei nekuti hanzi vanhu veZANU PF here kana kuti vanhu vechi, asi yakanga iri nhau yekuti nyika inge ichigarwa nenzira dzezvayakarwirwa. Saka kuti nyika igarwe kana kuti iraramwe nenzira dzekurwirwa kwayakaitwa, zvakatadzika nekuda kwekuti makomrades akaramba achifa. Pane zvinhu zvaiitika behind closed doors. Murume uyu akanga aine operation yake, achinzi akanga achicreata madivision within the party, achicreata madivisions within the party, achiita utengesi hwekutengesa vanhu kupa vaMugabe false information, achiprovide personnel iri wrong direct to the president, achivaka mamwe magroups within the group, achiita zvinhu zvakasiyana siyana. Handiti muri kupaona nekupanzwisisa. Ndo zvinhu zvakataurwa na Comrade Bombshell Nesugeza, zvaisaka kuti vanhu vafe even vari maZANU PF kusina even opposition party. Handiti muri kupaona. Akazotaura iye Mudhara achiti, Mudhara achitaura, ndati akatozotaura achiti zvinhu zvese zvakanga zvichiitika izvi nemafactions akanga ari muZANU PF aikonzerwa nekuti kwakanga kuine dzimwe nhini kana kuti dzimwe nyemba dzakaora. Handitika chaitongoshayikwa imvura chete yekuti pango mupati mungodirwa mvura, nyemba dzakaora dzine maburi dzese dzionekwe dzichingoenda pamusoro dzongobviswa dzoraswa. Zvareva vanhu vakaita sana president watina nhasi yeyu aigona kutaura mazwi akanaka achiratidza kusiririsa kana achinge ari panguva yekuda kubatsirwa, zvaizokonzeresa kuti nguva dzese agara ari munhu aigara pedyo napresident and achinzwirwa tsitsi zvakanyanya nekunzwisiswa. Iye ari munhu akanga ari munhu ainyeba, asi ivo vakapedzera vakuzviona vamwe muZANU PF kuti muno mutitori neproblem muno. But dambudziko rakanga richiitika nderekuti uyu akanga ane vanhu vakawanda, ende munhu akanga ari pakati pevanhu vainzwanana vacho zviya zvekuti vamwe vanogona kuti vachitaura kuti iwo mumwe wedu unomuona semumwe obva ati inini handina zvandiri kuona pamusoro pakeni, mumwe wataura kuti inini handisi kumuona zvakanaka, hazvisi kundiitira zvakanaka. Saka akatora advantage kwenguva yakareba munhu wamuri kuona uyu. Zvakakonzeresa kuti even vaChiwenga chaivo pavakatomboofewa zvamunonzwa zvichinzi vakaofewa chigaro, vaChiwenga wacho wamuri kutuka nhasi, iwe ndowavatuka iwe hama yangu iwongo wandiri kupindura pano. Vakatombochiofewa chigaro chacho vakataura vakati inini ndiri kumiririra mauto, ndiri general. Zvinozoburitsa picture rudziko nekuti vaMugabe vakanga vachitoramba vachiti munhu akaita saEmerson akafeila zvinhu zvakawandisa, anotozodestroya
Distraction iyi yese iyi yatiri kutaura tese nhasi yakagara yakatotaurwa iyi vakatoonesana naana Mugabe, asi vachiwenga vakasvikira pakutaura vachiti inhau yekuti imimi hamuna nguva yekuti mugone kumuisa munzira, munomupa nguva yekufamba achienda kwaanoda achiita izvi neizvizvi. Ndosaka munhu iyeyuyu aine nguva yekuti aite zvinhu izvozvo, asi dai kwanga kuri kuti munhu anenge ari panzvimbo yaanogona kukontroleka, handione achitadza kukontroleka. VaMugabe vachizobviswa, rekedza ndiche fast forward, achiwenga vakati no, uyu regedza timbomuisa timupe nguva. Handitika nekuti zvakanga zvichiitika, he was playing innocent this guy, iye wamunoti Mnangagwa. Zvamunonzwa kuti Igwara akatotiza pressure yekurwiswa nevakadzi. Handitika that was true. Handiti muri kupaona. Saka Ugwara nekusirisa nezvise zvaiita izvozvo yaive iri nyoka pachezvayo, inoita kunge chimwe chinhu chisina hacho makumbo, chiri harmless. Icho chiricho chinhu chekungoti one bite zvatoendwa, panotofiwa. Handiti muri kupaona manje. Makalazi aireflecta kune vamwe endi vachiwenga navo vakanga vasiri pedyo pedyo. Munoziva kuti munhu kana ari saarmy general, distance yacho inenge iripo, handitika havana chavaimbonyanya kuona chakaipa kana kuti chii, nekuti iye Mnangagwa uyu aitya vachiwenga. Saka aiti kana achisvika kwachiwenga aisvika nemakalazi mamwe akanaka stereki, nekuti aivatya, nekuti aiziva kuti hapamiwe munguva yacho vachiri general, vachiri full time muZNA. Handiti uri kupaona. Saka aivanyengerera nekuti aizoziva kuti kumberi uko ndikada kungoita zvinhu zvandinogona kuita, ndinofanirwa kunge ndiri in good books nemunhu uyu, just because ndikangokurumidza chete kungomuratidza zvandiri, ndiye wekutanga anotogona kutondinyudza. Ndo zvinhu zvaingonyengerera chete izvi zvamuri kuona zvaari nhasi izvi. Handiti muri kupaona. Asi vamwe vakanga vakutozviona. Saka zvekufiwa kwevanhu muZimbabwe kana kuti zvekufa kwevanhu muZimbabwe yakanga haina kumbobvira yakambova issue yekuti nekuti iwe hausi muZanu PF. Handitika musatiunzire manyepo iwayo pano muchitituka muchiti hamusi kutituka. Handiti musatiunzire manyepo akadaro panapa muchitituka muchiti hamusi kutituka. Muri kutituka bambo. Handitika ina handina nguku yazotuka, asi ndauya kuzonyatsotaura nekuburitsa pachena zvinhu zvawataura, nekuti ndiwe wakati uri kutaura naVageza nemwana wavo. Vageza vachizouya vachiti zvino vana veZimbabwe nekuda kwekuti pati yedu yeZanu PF ine uori hwakanyanyisa. Handiti isusu tazogurupa chikwata chedu isu semaWar Veterans vakatanga pati yacho inonzi Zanu PF, nekuti yaramba iine vanhu vakafanana naEmerson mukati. Tasarudza kuti isusu tiuye kuvana veZimbabwe, nekuti mune zvese zvakaitika zvakanga zviri constitutional asi zvichidistroyewa nekuda kwevamwe vedu vatakanga tichisenza navo vaine uori, tichitombovatsigira vakati ndine urombo mundiregererewo vana vangu. Ndo zvakataurwa naVageza. Vakati tiri kuona kuti izvozvi tachembera, takufa, kuti tirambe tichienderera mberi tichisiya utongi hwakadai huri munyika yeZimbabwe, vana vachazoita sei? Nekuti izvozvi muna 2023 maelection makabirwa, kwete iwayo ega, maelections ese makabirwa, muchibirirwa isusu tirimo muZanu PF umu. Handiti tazosvika pastage yekuona kuti enough is enough. Kana tichiparadzana zvedu tinoparadzana.
Ndekuti chatakuda ndechekuti tisire vana vedu nyika yatakarwira, kwete nyika iripo nhasi. Ndio zvakataurwa naVageza. Vageza ndokubva wataura vachiti, saka chandakuda kukuudzai ndechekuti vana vangu, imi mese mhuri yeZimbabwe, chiregedzai kuita zvinhu kana kudzokorodza zvamakamboita zvakakukonzeresai kuti musvike pamuri nhasi. Chibatanai nesu, asi chitangai chinonzi revolution. Mukaita inonzi revolution, zvichaita nyore kwatiri isusu kuti tikubatsirei, tichikupai madirections, nekuti tisu tiri mukati menyaya idzi tichikuudzai zviri kuitika zvese. Tichakuudzai information yezvese zviri kuitika inenge iri fresh, zviri kutoitika, zvakamboitika nezvichada kuitwa tichakuudzai. Zvinova ndo zviro zvavari kuita nhasi Vageza. Handiti right? Vageza vadaro vakaenderera kumberi vakatiudza isusu sevana vese veZimbabwe kuti itai revolution, kwete kuti hanzi isusu pamwe. Otherwise inini ndiri kutaura panapa nevakomana vari kumaactivists atiri kuti macommanders nemakomrades erevolution. Tisu takatumwa, hatina kutumwa usade kutinyebera. Uri kunyebera vanhu, hatina munhu akatituma isu. Takateerera that idea nekuti takaiona kuti yakanaka. Usanyebere vanhu, usade kutiisa mazwi mumuromo. Iwewe haupo nekutiudza zvatiri isusu, nekuti isusu tisi tinoziva zvatinoya tichiudza vanhu. Saka don't come here uchitaurira vanhu kuti tiri kunyebera vanhu iwewe. Saka unopruvha chokwadi chacho sei chekuti isusu tiri kunyebera vanhu, tiri kutumwa naAchiwenga sezvawataura. Handiti wati inini baba wangu waChiwenga ndo vandiri kumiririra, inini ndo vari kundituma. Hama yangu mataurira awaitaka haasiriwo. Usaita kunge uri kutaura zvinhu zvakanaka so. Zvine full of accusations nekublackmaila vanhu vari kuda kutsvaga kuti munyika muite change. Isusu the same person, the same people vakagara vari maZimbabweans as well as you my comrade. Mukutadza kwacho kwauri kutaura kuti ndo kwatakamboita, ndo kugadzirisa kwacho kwatiri kutaura kuti tinoda kuti tiite. Okay, nhasi inini ndikati pasine ZANU-PF, can you tell me how do you prove kuti inini ndikati pasine ZANU-PF zvinoita kuti vanhu vese vabvume zviri kutaurwa naComrade Bombshell Runesu Geza? How do you prove kuti vanhu vachateerera Comrade Bombshell Runesu Geza kana vati pasine ZANU-PF? Unganditaurira kuti iwewe ndo wedhi riri kutadzisa vanhu kuti vapinde murevolution zvakakwana? Ko sei uchinyebera vanhu kuti vanhu vari murevolution havazi machampions ekuCCC? Sei uchinyebera vanhu iwewe? Sei uchinyebera vanhu kuti vanhu vekuMDC hatinavo murevolution? Sei uchinyebera vanhu? Tine vakawanda. Uda kuti nditaure 5, sei ndichitaura mazita evana vevanhu? Tine more than 5. Handigoni kuti ndikutaurire mazita, kuzvibvuma kana kuzviramba. Tinawo machampions hobo. Handiti chakaita kuti vanhu vateere Nelson Chamisa haizi nyaya yekuti vanoziva Nelson Chamisa as a good leader, nekuti haana kumbobvira akambotungamirira nyika. Hana nyika yakambotungamirira Chamisa. Munhu akauya neidea achimirira chinonzi change chaishuvirwa nevanhu vese vemuZimbabwe. Ndo zvakaita kuti ave a crowd puller kana kuti ningirikini a public figure. Kuuya nemazwi akanaka anovaka ataiona kuti izvi zvine direction ndizvo zvaikonzeresa kuti nyange even vanhu vakanga vari vanhu veZANU-PF vaende kunomira pamaballot boxes vachivhotera Chamisa.
nekuti mwana weZimbabwe. Handiti uri kupanzwa. And he has every right to rule or to lead the country. Chamisa uya. Zviri constitutional. Ndosaka uchiona maprovinces ese ari 10 kutaura chokwadi akahwina. Handiti uri kupanzwa. Vanhu vese ivavo vemaprovinces ese haaziriwo here maprovinces akanga ari evanhu veZANU-PF. Haaziriwo here maprovinces akanga ari evanhu veMDC. Aihwina vaMDC nguva dzese. Hakuna munhu waunouya panapa uchida kutaura kuti haasi product yeZANU-PF, even you yourself. Handiti uri kupanzwa. And I'm sure watombozvitaurawo. Saka inini ndazonyanya kuva more eZANU-PF zvakanyanya kudiko zvekuti kana ndichitaura nyaya yekuti vanhu ngatibatanei sezviri kutaurwa nevakuru. Revolution iyi yauri kutaura uchiti ndeya comrade Bombshell uri nesogeza haisi yavageza. Vageza is a mouthpiece. Revolution ndeye munhu wese. Saka regedza ndikutaurira hama yangu. Nyaya dzekunyebera vanhu uchitisvibisa mazita kwete. Kana iwewe uine zvimwe zviri nani zvinopfuura revolution, chandinoda chete chatiri kukumbira isusu, nekuti isusu tichiita revolution iyi taiitira kuti vanhu vange vari secured, zvinhu zvisingakuwadzise vanhu, zvisingaurayise vanhu. Sekutaura kwawaita iwo uchiti vanhu vakapinda mumastreets umu vari Zimbabwe yese ezeho, masoja anoshayiwe kuridzira futi. Vanhu vakangopinda futi murevolution vari Zimbabwe yese. Hakuna anonzi uyu takwenda kunomuuraya nekuti hakuna ari kunzi leader so far. Saka usatipe mazita nezvigaro murevolution zvatisina isusu. Nekuti revolution ndeye munhu wese. Munhu wese is a leader, is a commander, is an admin. Munhu wese ane duty rekucontributa zvaanoona kuti zvinogona kuunza change munyika. Ndo zvinoreva revolution. Iyi revolution yauri kutaura hatiizive. Revolution yeZANU-PF yauri kutaura haiko revolution hatiizive. Hakuna zvinhu zvakadaro. Hatizvizive izvo. Ndezvakowo nepfungwa dzako. Hatizvizive. Usanyebere vanhu. Kana uine vauri kugurupana navo muine organization yenyu, itai organization yezvakanaka, musingauye kutanga maenda kuda kuenda kunotisvibisa mazita kana kuda kutanga maataka revolution. Chenjerai kuzourayisa vanhu. Ndo zvandoda kuti ndingokuudza. Nekuti whatever you are planning to start, that is not revolution. Inobatanidza vanhu vese. Chinhu ichocho chichaurayisa vanhu. Vana veZimbabwe, mark my words. Saka be very much careful. Vanhu vamunoteera nevanhu vanouya neinfluence vachitora advantage yekuti vageza vaimbowe munhu weZANU-PF. Kuurayiwa kwevanhu muZimbabwe kunongofiwa nyange munhu weZANU-PF anongonzi aurayiwa. Nekuti zviri kurwirwa zvigaro, hapasi kurwirwa chinonzi party. Ndoda kukupa point of correction ipapo. Munhu anenge achitorwira chigaro anozosvikira pakutozomanikidzira oenda kunotenga mabora ngoma aanotuma kuti aende kundouraya munhu. Dziri nyaya dzekueima chigaro, kwete kuti dzekutsigira chinonzi party. Inhema idzo. Ndosaka uchiona munhu wemuZANU-PF wamacho imomo, maonoti muZANU-PF, muine munhu ari kutouraya mumwe wemuZANU-PF imomo. Saka vanhu vari kuurayirana zvigaro. Nyaya iri kunetsa inyaya yezvigaro, kwete yemapati munyika medu. When it comes to that point yawareza yekuti vanhu vaiurayiwa vachipondwa neveZANU-PF vachizodai, inyaya yekuti MP wekumusha kwenyu imimi
ndiye aituma madzakutsako ayo aiuya kuzoponda maticha pamberi pevana nekuti aida kuti atore chigaro. That was nothing to do with ZANU-PF. Ikarekta dzevanhu vanga vari mupati. Handiti muri kupanzwa. Nekuti iri mafia iri rekuda zvigaro zvekuuraya vanhu rakatowandisa mupati imomo meZANU-PF imomo. Handiti muri kupanzwa. Zvekuzoti vakazopedzisira vakuzouraya vanhu vema-opposition parties. Inyaya yekuti vaivaurayira zvigaro kwete kuurayira vanhu opposition party. Opposition party haifanirwi kuurayisa munhu. Asi chigaro ndo chinourayirwa vanhu. Saka vanhu vanokara zvigaro mapower hungry gunza ayo ndo vanhu vari kuuraya vanhu. Point of correction. Handiti rupanzwa. Handisi kuramba ndichiti havasi veZANU-PF. NdeveZANU-PF. Nekuti vari kushandisa masoja nemapurisa. Sezvandinogara ndichitaura kuti maagency ehuori akapfekerwa mese muma-institutes egovernment, muma-organizations egovernment, whatever it is chine chekuita negovernment, ivo varimo mubato reZANU-PF vane moyo wakaipa vakazosimbiswa nekuti mutungamiriri wavo ndiye akazoenda pachigaro ndokubva zvazoita wese. Handiti muri kupanzwa. That is a mistake yakaitwa naComrade Constantino Chiwenga inogara ichitaurwa navageza vachiti pamakatipa proposal yekuti mimi ndandafunga kuti uyu apinda hake pachigaro. Handitika takabva tati okay ngatimupe nguva, asi honai munhu wenyu zvaakuita nhai Comrade Chiwenga. Ngatibatsiranei tibvise munhu uyo nekuti aponda nyika. Handiti muri kupaona. Ndiye munhu akagara achigadzira vanhu vake vaanopfekedzera pese paanoda just in order to control everything munyika. Handiti mapaona. Saka hazvirevi kuti munhu ati hanzi pasine ZANU-PF ndo zvinoita munhu kana asingadiwa hadiwe. Kana musingangode vageza hamuvade. Kana musingade kuteerera zvinotaurwa navageza hamudi. Kana musingade kuteedzera zviri murevolution, kana musingade kuteerera zvandinotaura inini sezviri kutaurwa nemukuru uyu, munenge musingangodi zvenyu. Asi chatoda kuti tikumbire nechandoda kuti ndisimbise vanhu. Musazombofa makavingwa zvakare muchishandiswa muchinzi ngatiitei tiumbe structure inoita kuti pave nemazita evanhu vanenge vachinzi vari kuvatungamirira, munourayisirwa mahara. That's why vanhu vese vari kupinda murevolution vachizodecide kuti revolution iri nani because ndinenge ndiri safe. Hachisi chinhu changu ndega. Anenge akutoda kutouraya anenge akutouraya vanhu vese vari murevolution. Ndosaka tichiti isusu revolution yedu tinofanirwa kutoipinda tese takawanda. Iwe wobva wataura kuti aiwa hatidi kuti tipinde just because revolution iyeyo ine vanhu veZANU-PF vari involved. Okay, vageza vakati nina ndichisiri muZANU-PF. Sezvauri kutaura izvozvo vobva vati pasine ZANU-PF. Ko imimi mukazoona vamwe vanhu vemuZANU-PF vacho vachipinda murevolution, handiti muchangoramba kuti nekuti murevolution meme pane vanhu veZANU-PF vauya murevolution kuzopindira imomo murevolution. Saka hatidi, saka nyaya yako haishande. Nyaya yako iri kutofira painotangira. That is not a point. Ndati iwewe vageza nhasi kana uchida iwewe kuti vauye vataure panapa nhasi kuti pasine ZANU-PF, vazvitaure kuti pasine ZANU-PF. Mangwana kubva kwauya mumwe munhu ari muZANU-PF, rekedza ndikupefa neexample, Tino Machakaira obva atonzi akutotaura nezverevolution iyi asi asina kumboti pasine ZANU-PF.
uchaita sei? Nekuti revolution is not for someone else, or even for the family. Sezvauri kutaura iwo, revolution is for everyone. Handiti uyai nezvese zvamunobhilivha nezvese zvamunodi muchichallenja, nekuti apa hapasi kurambidzwa munhu weopposition kuti ataure zvaanoda. Ndo inonzi revolution. But ine security pakuti hakuna munhu anozonzi uyu ndiye ari pamberi pevanhu. Ndosaka uchiona izvizvi ari kutorwa semunhu ari pamberi pevanhu, hatiri kuisa zita rake pamberi pevanhu, ndiComrade Bombshell Runezugeza. Asi havasi kushanda vega. Information yese yavari kuya vachikokutaurira iyi yekuti nhasi ndingapiwa mari, mangwana zvichazodai so endi zvichiitika, iri kurova kuti vari kushanda nevanhu vari mukati imomo. Handiti imimi munofungidzira imimi here kuti unopinda musango rausingazive kuti rine mhuka rudzii, iwe wakabata rekeni ko ukasangana neshumba, ko ukasangana nenyati, iwe uine rekeni. The same applies nezvandogara ndichitaura ndichiti pamunoda imimi kuti toda kuti tizoenda kumavhoti, toda free and fair election, makukanganwa zvamakaitwa nefazi. Ndosaka muchitiona tichiuya panapa tichiti musafurirwe nekuskemwa neveZANU-PF vachikuti creator mapati create, kuda kuona kuti ndianani nani vatinouraya, who is next to kill. Mobva mati tiri vanhu vakaipa futi pamusoro pazvo. Saka zvamuri kuda zvacho zviri better than the revolution ndezvipi? Nhai comrade, tiudzei. Nekuti revolution is open for everyone, whoever comes from whichever the side ane kodzero yekupinda murevolution. Revolution haina kumbobvira yakambonzi ndeyeZANU-PF. Imhosva here kuti yakatanga kutaurwa naComrade Bombshell Runezugeza. Kwa imimi wacho wemaopposition party, dai makanga muri kupi? Dai makauya imimi muri makangotanga nenyaya yerevolution, maizoona kuti kune here vanhu vaizotadza kuuya kubva kuZANU-PF vachiuya kuzojoina revolution, vachinzwa zvinhu zvamunenge muchitaura imimi. Kureva kuti haizi mhosva yekuti munhu akamira sei kana kuti chii. Revolution haiite zvinhu zvekuya, is not a selective something. No. Hakuna zvinhu zvakadaro. Revolution iri kureva kuti macitizens akuzvimiririra. Izvi zveZANU-PF zvamuri kutiunzira murevolution izvi hatizvizive izvi. Hatizvizive. Izvi zvekuda kufamba uchida kufadza hako vanhu wangu uchivanyebera kuti vanhu vari kutaura macommanders erevolution vana vemaveterani, vana vechichi, usade kurasa vanhu wangu. Rekedza ndikutaurire, usade kufadza vanhu nemanyepo, nekuti vanhu havana chimwe chinhu, havana imwe hope, ende havana chimwe chinhu chinogona kuvagadzirisa nyika yavo kunze kwerevolution. Saka usade kuaplya zvinhu pazvisingakwani zvekuti hanzi vageza vazodai kana kuti vazodai. Kune vanhu vakawandisa vari muZANU-PF vari murevolution. Koita vanhu vari kubva kumapati akasiyana, nevamwe vanhu vakanga vasinei valuza hope. Unozviziva here kuti kuna vamwe vanhu vakanga vasina hope muZimbabwe umu, vanga vasingachauyi kana kuzovhota kwacho, varasa moyo, varimo murevolution imomo. Revolution yabatanidza vanhu, vanhu vadzorerwa simba ravo rekuti vakwanise kurwisana nemuvengi wavo. Iwo wakuti vanhu vada kushandiswa kuti vaise achiwenga panhingirikini pachigaro. Dai zvanga zviri zvo zvaida kuitwa navageza, vairegedza here kungozvitaura. Aiwa, inini handidi kukunyebera mumwe wangu. Regedza ndikuudze. Ndoregedza nditaure zvangu zvechokwadi inini kuvana veZimbabwe vachazonzwa havo audio yanda, rekodai. Kana mazoda kuteera
zvimwe zvichateera nekuti tiri kuona kuti tine challenge yevamwe vanhu vane maonero nevamwe vanhu vanoda kutiudza zvekuti tiite isusu parevolution yatakapinda. Handitika varida kutiudza, vada kutipa understanding yavo isusu kuti tisenze nayo. Handiti kana mazovateera munofanirwa kumeka sure kuti vari kukutungamirirai mune zvimwe zvinhu zvisingazokuuraisei here. Musazoshandiswa nezvigananda izvozvo zvaari kuti isusu tiri zvigananda. Musazoshandiswa nezvigananda muchiendeswa kuma-election ari scammed, mozoteerwa nemazita enyu muchiurayiwa sezvakamboitika kumashure. Ende kana zvinhu izvozvo zvichinge zvaitika, musazoinvolva Vageza mukati mazvo, musazoinvolva inini, musainvolve vanhu vese vari murevolution. Isusu hatidi kuvhota, hatina pati yatichateera, even ZANU-PF yacho. Ndoda kutaura ndakazvimiririra. Inini I am a revolutionary chete, andina party. Vageza is a revolutionary. Kwakatoitwa replacement yavo muCentral Committee. Munozviziva imimi. Vageza vari muvanhu vari kuchengetwa nevanhu, vari kufamba nevanhu. Handiti muri kupanzwa? Vageza havapo nekuda kuataka kana kurwisa any party, ingave ZANU-PF kana kuti CCC kana kuti kudii. Kana zvirizvo zviri kukugumbukirai, zviri kukugumburai, ameno kuti muchaita sei. Nekuti inini handigoni kumira kana kuti nditaure on behalf of Vageza. Kana ivo mudhara vasarudza kuti vachazouya vachizoitaura zvamuri kuda imimi, zviri kwavari mudhara semunhu mukuru. Ini ndiri mwana, ndiri pasi, handina kodzero yekuti ndivatume ende handiwamanikidzi. Asi inini what I know and believe is that Vageza munhu ari murevolution haazi mupati yemunhu kana mupati yevanhu. Vageza vari muvanhu, muvana veZimbabwe. Ndo zvatinoziva isusu. Handiti mapanzwa. Even vakava connected, evanotoita connected nevanhu vari ikoko kuZANU-PF kwacho just because vakashanda nawo kwenguva yakareba, and he is one of the person akanga aripo pachigarwa chinhu chinonzi ZANU-PF ichi. Nakomrade Chiwenga wacho wauri kutuka iwawo. Aya uri kuvatuka ka, uri kuvati chigananda. Uri kuti muri zvigananda, muri kurwira position kupati kwenyuko, makuda kushandisa vanhu. Usade kuramba, ndo zvavataura. Kulienda angatodzosa audio yako kuti zvibude zvakanaka. Zvino comrade wangu teerera unzwe. Chiitai zvamunogona kuti muite. Vachafamba vachinzwisisa revolution. Isusu we are not going to stop kutaura nezve revolution, kufoira kana kukundikana kana kuzohwina. Tichaita semaitiro atiri kuita, tisina bato ratinoenda kunopikisa. Ndo zvatoda kuti tikuudze. Ndoda kutoti nditotaura ndichitonyatsokuudza chokwadi kuti inini I myself pachezvangu ndakatomira zvakatonyanyisisa muopposition macho imomo, ndiri mwana wemuveteran. Ndakatomira nekutovhota kusvikira ndatozoona kutoti no, we are being scammed, tiri kushandiswa, tozoteerwa nemazita edu tichizotsvakwa tichiuraiwa. Handiti uri kupaona.
Saka inini I gave up nezvemaparties. Ndoda kuti nditaure chokwadi vana veZimbabwe. Ndiri neutral. That's why muchindiona ndichiti kana ndikataura nezvaChamisa, I don't talk bad about my brother Chamisa. I don't talk bad about whoever is still in ZANU-PF. Nekuti inini nda neutral. Andina kumbobvira ndakambova active. Sekuva active kwandakazoita muno murevolution. Even ndiri kumapati andina kana zita rakambobuda. Anditi muri kupaona. Ndaive ndiri munhu aitsigira chete zvandinenge ndichibhilivha mazviri kuti izvizvi ndiri kumhanya neizvi ndotsigira izvozvo, izvizvi ndiri kumhanya neopposition ndotsigira izvozvo, ndisina kana basa nekuda kuti ndizikanwe nevanhu nekudi. Asi revolution iyi yakandipa mukana wekuziva kuti yekuona kuti this is the right thing to do. Let me act. Dai revolution iyi yakanga ine vatungamiriri vayo, ndaingopeta maoko ndisingatauri. Ende vanhu imi mese mungadai musina kundiziva. Asi nekuda kwokuti inini ndakazonzwisisa kuti revolution ndeyekuti inini neniwo ndive commander, ndive comrade, ndive admin, ndive whatever, ndive leader. Ndosaka ndakauyawo pano. Chido changu inini chekucontributa murevolution, nekuti ndo zvinotoitwa murevolution yacho. Everyone is an activist. Anditi muri kupaona manje. Kana munyika medu muchinge mazoita zvinhu zvakanaka, ndo pandichazotanga kuzonyatsokufunga kuti right, kana paine zvaakuda kutsvagwa kuti zviitwe, taapa nguva yekuti tigare pasi tichinyatsoona kuti nyika yotungamirwa sei uye ichitungamirwa nani. That's why makanzwa Wageza vachitaura vachiti vanhu vatungamiriri vavakasarudza vanovaziva. Vakazvitaura Wageza izvi. Handiti muri kupaona. Dai Wageza vachida kana kuti vasingade kuprovoka ZANU-PF zvekudaro, vaizotaura here kuti ma-elections akabiwa. Nekuti even mention that nemuromo wavo kuti ma-election akabiwa. Vakazvitaura Wageza. Dai anga ari munhu weZANU-PF wekuti he doesn't even talk bad about ZANU-PF, sei vakataura kuti ma-elections akabiwa. But just because munhu ari kuvanhu murevolution vakasiyana nazvo izvi zvekutera zvikwata zvevanhu, nekuti takambotamba tese takatengerana doro takaenda kuhondo tese, vakasiyana nazvo vakauya kuvanhu. Nhasiwo ndoruda kuvadzinga futi kuvanhu kuti vadzokere kuZANU-PF. Ndoda kuvadzinga kuvanhu uchindovaisa muCentral Committee. Vanhu vari kufamba nezita ravaChiwenga havasi kutadza, nekuti vari kuona kuti vaChiwenga chinhu changoita chete ngoti vaChiwenga vageine ningirikini maweitsi panzvimbo yavariyo as a vice president. Inyaya yekuti vari kuchallenja president kuti zvinhu zvauri kuita zviri wrong, which is zvinhu zvese which is something zviri kutodiwa nevanhu vemuZimbabwe. Pandidiwa munhu anochallenja president direct. That's why vanhu vari kuuya kuzotaura nezvaChiwenga. Usatitukire vaChiwenga. Usatitukire vanhu vanogona kuenda kunomisidzana nemukuru ari kutambudza vanhu. Iwe usina kana nezuva 1 rawakambomira kana pakati pestreet ukagona kushinga kutaura mazwi anga uchitaura, dai asiri mafoni. Saka ngatisenzesei mafoni edu zvine uchenjeri tichivaka future yedu, kwete kushandisa mafoni edu zvinodestroya future yedu. Well, wati iwewe revolution yenyu itaimega, isusu hatipinde imomo. Kana nyika ichiramba yakadaro ichatoramba hayo yakadaro. Tazvinzwa waita hako, but what I want to promise to you my brother, aiwa kutaura chokwadi revolution tichaiita kusvikira tafoira kwacho. Handiti watipromisa kufoira, ukati muchafoira hamuna kwamunoenda. Isusu tichaita revolution kusvikira tafoira.
asi tinokumbirawo kuti imi muzoitawo chimwe chinhu chamuchazoita chinounzawo shanduko munyika. Isusu patichazofoira tizoonawo vamwe vanozogona kutiitirawo chinhu chakanaka, nekuti chatiri kutsvaga isusu chakonzeresa revolution inyaya yekuda shanduko munyika. Saka tinokumbirawo kuti isusu patiri kufoira pacho ipapapo imi michigadzirawo chakanaka, asi chandiri kukumbira kuti vanhu ngavasazofa. Nekuti isusu wacho wauri kutiti muri vanhu veZANU-PF, muri vanhu veZANU-PF, we are here to protect people from being killed nezvigananda. Despite kuti watipa mazita iwayo kana kuti chichichi, but we are here to protect the people from being killed nezvigananda. Ende izvozvo hazvisi kuzombofa zvakatimisa kudzivirira vanhu kuti vanhu varege kuurayiwa, and tichatotry by all means kusvikira taakugona kutorwa nezvigananda head on, tichimisa nyaya yekuurayiwa kwevanhu munyika medu isusu. Zvekuti muchatipa mazita kana kuti muchaita sei, muchatotipa mazita, muchatipa mamwe, asi tichirwira nyika. Saka handei tione kuti tichasangana kumberi sei. Imimi muchitipa mazita, isusu tichirwira nyika, tichirwira shanduko. Unless you start something chinenge chiri better than zvatiri kuita, tikachiona kuti ichi chinoita, aiwa tinouya machiri, asi tikachiona chichiuraisa, tinoramba tiri kurevolution. Nekuti hatidi kuti vanhu varambe vachifa. Saka zviri kwamuri vana veZimbabwe, kuteera revolution kana kuteera mukuru uyo ataura achiti nyaya dzenyu dzekunyepana baba wako idzo muchatishandise. Nekuti sofa pane chiri todiwa kuti we have to do something. Kwete zvauri kutaura vanhu izvo kutoti hanzi zviri nani kuti nyika igare yakadaro. Nyika ingagare yakadaro shamwari, vanhu vakagara pasi. It's better vanhu vacho vangatopindawo murevolution pane kuti vanhu vasiye nyika ichiparara kudai so. Uri kutaura seiko wangu? Ubudirire manje kana wakataura zvakadaro. Hazvishande. Hakuna munhu anomira achisiya nyika ichiparadzwa nana Scott Sakupkanya, ana Tagwire, ana Tungwarara, nana Garwe, nana Mahia, nana Kazembe. Achiti nekuti ndakavenga vageza vaya wari Central Committee member yeZANU-PF. Osiya nyika ichienda ichiparadzwa nemaChina. MaChina akutocheka vanhu nemapanga. Munhu onyarara. Wangu hazvishande zvauri kutaura, ndoda kutaurira chokwadi. Hazvishande. Ipapo chitombomira zvako. Client ndarekodha audio iyi, ndiruda kuti idzokere futi direct to that comrade akauya panapa achitaura kuti ndiruda kuti audio iyi isvike kuna Vageza nemwana wawo. Ndapedza.